ndimnozivanti gift mufungidza ndazwa mhuri yese iri kuti mufungidza ndizvozvo kurava kuti unoisraeri mhuri yako kai buda redu rauziva kuti chii chiri kutora nzvimbo mukati memhuri yako gara hako pasi pamwe kuti pamwe ndio mungatopedza dare risati rapedzwa nguva kutsanangurwa nemarorani akaita vanhu kuti akaroora so apa vane chimira chakadai utaure dare risati rapinda mauri taura vanhu vazhinji tibatsirani taurisi momendi mwana wangu uyo iyanzadzi mwana wake ndekuyo saka mwana wangu nifunga aiwirirana nomuzukuru wake kuyo hauna kusakana nechiteka itauri vanhu vazhinji goshamani saka mwana wangu uyo anonzi akazoenda kuno muzukuru wake uyo ari kumapeto ndio akanyenga kana ndio akatogara naye katogara naye ngotapa sekutapa kuneka vadiki ngomuchanganya mwana wako aenda kunyenga moyo ndiani muzukuru wako mwana wako mwana wanzadzi yako iwe vamwewo kuti vazvizive manje kuti mwana wanzadzi aenda kunyengwa nemwana wako asi ndizvo ngoti tibatsirike tese ukatongotsenga mukamwe hapana chinobuda apia kumasaida regatisaure tichidai baba hungu mukangoti zvenyu mwana wanzvanzi hanzvanzi venyu nemi muri chinhu chimwe chete mwana wenyu vanzvaka atora mwana wenyu atora mwana womwana wenyu tiri kuwirirana tari kujeka ka pasina kutaura kumwe kunenge kunzvenga saka tadaro mutema utendere kuita maroorere yorudzivo unotenderana nazvo hauna unzwa hauna unzwa zvabvunziwa zvotendewa kuti hazvitenderwe aida hatinotenda kana muchizviona kuti hazvitenderwe rega timirire pakarepo tisingaitenderi Vimba nyaya iyi nematsananguriro yaitwa ndifunga baba vako kupeta murambo uchiri kunyoro. Nyaya ingori apa ndeyekuti makurukota yaongorora kuti babavo ndivo vari kutopupura kuti amai ava neredha ihanzvadzi yavo ndiye akabereka mwana musikana. Saka zvoreva kuti mukomana akatoenda kunotora anova mwana wake nemhaka yekuti ava navo avade vari murume mukomana nenyina. Saka iva vanofanira kutoti saka ndiwo nyaya iripo yekuti vakatorana paukama changamiro. Saka akatora muzukuru wake mwana watete wake, saka zvinova mwana wake. Tamire topasanurwa sei kuti Arizona zishoma wasati waenda. Iwe wati ndorozi yapi? Momenti mfungidza. Uri makuri mangapi? 23 kuri. Grace Katsati. Uri makuri mangapi? 21. Iyo, ndoda kutiza naye. Uri 21. Pa 21 ukaita form 4 ndizvo. Wakazoperera chi? Ndakapera grade 7. Grade 7 wakutotsodziwa kana usati waziva kuti hazviite zvatakuita izvi. Ndizvo zvauda kutaura kuti 21 haisi kutoziva kuti chokwadi asefura ava titambe tidaro. Ndizvozvo. Washaiwa mari watida kutotamba nasekuru ndo vega vakareva. Unza tikakusiyirira. Dai Grace. Ndiani waka? Sekuru. Ukati yambulare neni zvipere? Koma zvipere? Asiyo ndo wakatonditanga. Vakakutanga? Alright. Ndizvo here kana nemiwo muri ukoko kana akasataurisa kuti asekuru vakanditanga ndotongodarira ndizvozvo. Zvinoita? Ukasvibisa zveitunhu kana takadai kuda kuedza kuti uyange uite sei? Ngatiupedze tiri uko kwete kuya unopanapa kuti changamira uyangutore vanhu vayangomungotitonga. Changamira hakuda mari yenyu, vakuda hunhu hwenyu. Ikawandisa kumba tsvaka dzimwe nzira dzokudya nadzo nayo mari ndizvo zvee.
kwete kuti changamira ndikupe mari ndavanonyengwa naasekuru kana masekuru muono apa patitapedza zvese vanosaa kudaro sei vakageriwa so dai vasekuru mwana wadzadzi yavo chai vanosaa kusei vakadai munoshanda hapana vakushanda taisaone hunhu zvedu manje kwava kusvibisa dunhu wakadai ofamba uchipatototo zvandinoita ndizvozvo kwava ndianao shuwa kwakati kutangira kuna baba dai baba makazoti kudiko nemhuri kusvikira kusvika kudari aona kuti kunyara inazvo vanaka kubvasvibira pasi nyaya yekuti hanzi zukuri tsvimbo nzimbe yekuti kana wangoningirika unodya vazinzi vaona kwasvika zvinonzi shiri nomuriro waine ngaiusiye usarangochindrira mberi nezvinhu right. Nyaya iyi yanga yapera kare. Hatisi kuziva baba kuti kutamba kwavakaita zvakaperera mukutamba here havana kuita mwana vese vana da hongu kwete kuti havana kuita mwana vese here kana kukanganisa mwana panonzi pakaitika mwana pakazombotongwa pasabuku paine nhumbu tamba kwavaita pakaitika nhumbu sabuku ndobva ambopa mukana kuti sezvo paitika nhumbu pano kukakavadzana kuti semusikana anotamba nevakati wandei tochiona madhetsi kuti arikupindirana here pavakapindirira nguva ndobva tazoona mwedzi wakataurwa nedheti riya riya ndobva zvapesana saka zviri kuita kunge tiri kuti panonzi mwana ndio mwana akazvarwa tikubvunza shuwa mwana wadzadzi yake mwana wadzadzi yake iwe uchitindeno uchitindi yacho wakwazvariwa wapa zukuru ngemuteo ndosaka mauya kudare andidangunzwa munozopatsanangura zvakanaka kuti panenge pandika kutaurika kuti hamusitobvuma kuti mwana wacho nandewewe mwana wenyu nekuti muti pane vakawanda vaisangana ipapo kana nhasi ndozvamunazvo chiri kudaro nokuti patakamboitongwa pasabuka vakaiwekawo madhetsi vachiona kuti uyu madhetsi akataura mukuru mumwe wakangoyo madhetsi akataura kuti ndo yabata nhumbu ipapo tombopasiya asi kana panetsa ndinoziva muchauya futi pachivanhu chedu makuti mambo uyai pane zvaakuitika zvatakuona kuti mwana ndewedu kana asi wenyu pane zviratidzo zvinoitika asi kana ari wenyu muchaziva makutaura kuti mambo zvichiva mwana ndewedu asi pari nhasi ndikuda mombe neyakwamambo mazvinzwa neenenda kumhondo rechimingi ziri ngani ziri mbiri chete tapedza ndochivanhu chedu tine dambudziko rokuti svondo rega rega patiri kutonga tikona 5 7 10 cases dzevanhu vari kutorana pahukama zvareva kuti vanhu havasi kutya saka tiri kuti semadzimba tichatogara pasi toona kuti chii chatingagone kuita kuti vanhu havasi kutya kutora mwana ari kutora amai mumwe atora hanzvadzi yake vanhu havasi kutya saka da kungoedza kuti one imwe shango yatinganatoita kuti ndeipi kuti kana tachiti isusu kwamambo kunaya mombe imwe chete tapedza kuti kuda mombe nhatu zvinoya kwamambo kuitira kuti vadzidze kutya zvikunzwika saka svondo yatiri kuya tajamba toda mombe idzodzo dziuye mbiri dzakasava tokutera ikoko zvikunzwika ndakumbira vatangamiri kuti dzimwe nguva nogondofundikawo mbiri ndokakatidzawo paninogona kuona kuti zvii zvinongotokitika semunhu anongobata-batawo zviri mbiri pamwe zvingandiremerese svondo zvinotevera asi ndinoonawo kuti ndingakwanise zvipi pamushaura nguva inotevera yapedza